Peter 1 verse 4 to 8. Verse 4. Zvino wakati vaungana pamwe chete, Jesu akavarayira kuti varege kubva paJerusarema, asi kuti vamirire zvavakavimbiswa naBaba zviya zvavakati, makanzwa kwandiri no 5. Nokuti Johani akambombeka nemvura asi kusati kwapera mazuva mazhinji imi muchaombekwa namweya anoera. Hallelujah. Amen. She Jesu Kristu paakasangana nevadzidzi vake akagara navo pasi akataurana navo akavaudza kuti imi musabude muno muJerusarema. Johani akaombekwa nemvura asi imi muchaombekwa namweya mutsvene. Aiti zvino vagare muJerusarema imomo ndomweya mutsvene paachazovagara pavari achizovabatsirawo pane zvese zvachange vachizoita, basa raMwari ravachazenge vachizoita. Sesu isusu vana vaMwari zvatiri muno muchechi zvinonzi musabude, garai muJerusarema imomo mosvika mweya mutsvene wakuombekai. Verse 6. Panyaya vaJesu vakati vagara pamwe chete naJesu, vakamubvunza mubvunzo vachiti, ko nhai tenzi, imi muchapazve vaIsraeri simba rokutonga mamwe marudzi sakare here? 7. Ipapo Jesu akavapindura achiti, harisi basa renyu rokuziva misi nenguva dzakarongwa naBaba nesimba rake. Amen. Zviri kunzi zvoni vadzidzi vakabvunza kuti muchapazve here maIsraeri simba rekutonga mamwe marudzi. Hapana anonyatsoziva kuti vadzidzi avo vaibvunzira chii. Zvimwe vaibvunzira kuti zvoni ivo zvakazoprovwa kunzi Ishe Jesu Kristu mwana waMwari zvechokwadi afa akamuka, maybe vadzidzi vacho ndovachazotonga. Saka Ishe Jesu Kristu aingovaudza kuti irori harisi basa renyu kuti zvoni muzive misi nenguva zvakarongwa naBaba. Amen. Zvakavaudza kuti harisi basa renyu kureva kuti pane rimwe basa iro rakavamirira rakange richazova riri iro basa ravo. Hallelujah. Asi imi muchapiwa simba namweya anoera kana achinge auya kwamuri, uye imi muchava zvapupu zvangu kuvanhu vari muJerusarema navari muJudhea navari muSamaria nokuvanhu vagere kudzimwe nyika dziri kure kwakagumira nyika. Ipapo achizoudzwa basa ravo ravanga vasina kubvunza, vachibvunza basa rekutonga kwevaIsraeri. Vachizoudzwa kunzi zvoni mweya mutsvene kana wavo mamuri, muchazova zvapupuri zvangu muchienda nekumativi mana enyika muchizopupura chokwadi chakaitika kuti tese tizokwanisa kunge tichizivawo nekubhilivha muna Ishe Jesu Kristu. And I'm sure kuti tese patiri panapa kuti hatina kubvira takaona Ishe Jesu Kristu, but nesimba iroro riri kupupurirwa nevanhu vakapiwa mweya mutsvene, tese tinobhilivha kuti Ishe Jesu Kristu ariko ende tinotaura naye zuva nezuva tichitarisira kupindurwa. Saka iwo mweya mutsvenewo ndo unenge uchingotigarawo zuva nezuva nekuziviswa neivo vanhu vakagarwa namweya mutsvene zvichizongofamba nemarudzi anotera zvichinzi, but kana tapiwa mweya mutsvene hatisi kufanira kugara muJerusarema chete, tikufanira kuenda kumarudzi ese, mativi mana ese enyika, tichikwanisa kunge tichizopupurawo. Kana ivo vazvinzwawo hazviri kuti zvavanga vasiri muJerusarema vachipupurirwa vachipiwa mweya mutsvene, kutoudzwa ikoko kuchange kurikutopangurwawo mweya mutsvene wakapiwa navamwe vachizokwanisa kunge vachipupurawo. Hallelujah. Amen. Dzika mweya mutsvene uzondishambidza, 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 dzika mweya mutsvene.